Ndinokwazisai muri yeZimbabwe. Aiwa ndaisa zvanzaka mwana womuyera shumba. Unoyera chi? Kuchwayo. Dove. Yes. Manjenjenje. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ibizo lami Nokia Mqele. Kuchwayo. Ndofunga munosona tichikupai ng'anga, mapostori, makombwe vese vanobatsira vaya kuti vakubatsirei. Asi nhasi unotati chimbosiyanai nezvimwe zvakawanda. Tine inonzi Double Red Rose. Une yako? Ndine yangu panapa. Double Red Rose inobatsira zvirwere zvakawanda zvatinosangana nazvo mukurarama. Izvezvi nyaya yegochi yaiya inoita kuti tibate zvirwere zvakasiyana-siyana. BP, sugar, cancer nezvirwere zvakawanda. Double Red Rose ndo solution. Ndo zvatati timbokurukura nezvazvo muzuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Magadi yenyu muri yeZimbabwe istabva kuAffluence. Ndinoitwa Lois Marimo, ndakamirira Affluence Global. Saka tichakutsanangurira zvizere about Double Red Rose. Makadi muri yeZimbabwe. My name is Petronella from Affluence Global. I'm the ambassador for Double Red Rose. I've got this product which works wonders. This product is a food supplement. Chakanakira product redu ndechekuti 1 unokwanisa kurimwa whether uri kurwara kana kuti hausi kurwara. That's why yakanzi it's a food supplement. Inorapa zvirwere zvese zvingava zviri mumwiri. There's no need for you to buy detox because iyo already in a detox on its own. And iri food supplement kudaro unogona kuti uri kurwara either ne-eyesight, uri kurwara either ne-cancer, uri kurwara either nemunhu une problem yekuti haukwanisi kuconceive very early, unokwanisa kutora Double Red Rose. Ndosaka ichinzi food supplement. Waitora unoinwa makuseni usati wadya anything. And kana ari mwana anokurudzirwa kunwa half. Then kana ari munhu mukuru unokwanisa kunwa just a sachet depending kuti uri kurwara zvakaita sei. And since muchizwa kuti kurwara it's a process. Unogona kunge uine chirwere, unogona kuti watanga unwa Double Red Rose nhasi, then wotoona kuti pain yaunga inayo yakutowedzera more. It doesn't mean kuti hausi kupora because it's a process inonga ichiitika mumwiri mako yakudetoxa everything, yakutanga kumridza the whole system in your body kuti whatever chachikunetsa chautanga kutoa cleanse off. So zvinogona kuita more the pain and inonga itori healing process iyoyo. So tinokurudzira vanhu vari kurwara musatye kutenga this Double Red Rose. It's not a herb, it's a food supplement. Ndosaka ndati pekutanga inonwiwa nemunhu either ari kurwara kana asiri kurwara to clean up your system, to fight for diseases dzinonga dziri mumwiri medu because unogona kuva nemafibroids usingazvizivi kuti une mafibroids. But the moment you take this product it really works wonders in your body. And tinokurudzira vanhu kuti unokwanisa kujoina then you buy it as a member, kana kuti usingadi hako unokwanisa kutenga through us. And this product is available kuma offices kwedu, munokwanisa kuuya muchinzwisisa this product. And tinowanikwa mutown muna First kuGalaxy Mall ndokune maoffices edu. Kana muchida kutibata makasimuka kutibata panhamba dzinoti 0774 515 950. I think I can hand it over to Linda Lois. 0778 808 450. Ndopamunokwanisa kutibata ipapo. Matimi ma-age groups anofana kunge achinhingirika ndaapa.
kana vakura harawa chaidzokwanisa kunwa. Yes, this product is meant for everyone. That's why it is called food supplement for everyone, whether mwana mudiki, whether munhu mukuru, whether harawa. Ndo pakuti kana mwana mudiki atori the whole sachet anonwa half of that, either mumpa mangwanani nemanheru. But kana ari munhu mukuru munokwanisa kumupa the whole sachet, nhasi anwa, mangwana anwa, muchiona necondition kuti munhu ari kuchinja sei. Right, mataura nhau yekuti munhu unogona kutenga usiri member kana kuve member. Veruzhinji vangangoda kuziva kuti api mabenefits ekuve member. Okay, chakanakira kuva member ye Affluence Global is that you get the product at a better price, because isusu we are the ambassadors for the product, meaning kuti kana takutengesa kunze kune cost price ne selling price. Imimi mukanga ma member amuchatenge product redu at $50. Ma member meaning you've got in your account. Muine account yenyu makwanisa kutenga muzita renyu pa account penyu ne $34. Because isusu kana takutengesa kunze our selling price is $50. So we advise you to join this Affluence Global so that unogona ngosingadi hako kutenga kwatiri ne price $50, but one account unokwanisa kuiwana ne $34. So tinokukurudzirai zvakanyanya kuti mujoine, mukanga majoina Affluence Global, meaning kana muine hama whoever kanti mimi munokwanisa kuzvitengera product yenyu ne price iri nani majoina, ndokunge majoina kuva member yedu. Aha, saka tingati kuva member kune mabenefits akati wandei. Kuti unonga wakutenga nemutengo wakaderera. Chokwadi. Saka kuve member uku inhau yekuti unongoburitsa mari here kuti unogona kutowanawo mari. Zvakanakira uku hakusi kuti unoburitsa mari. Iwewe ukatenga ukava member, let's say kune mapackage akasiyana, kune package ye $62 kuti ujoine. Ukajoina ne $62 wakuchwana product rako, wawana product wakutengesa, watengesa product mari yako yawajoina ye already yakutoita se yakudzoka. So and there's another package iriko, I think I can hand over to na leader Lois vataura ne inonzi business owner. Alright, business owner yakanakira pakuti unenge wane mashares ne company kana wapinda ne business owner. Business owner yoreva kuti iwe ukajoinisa munhu, anditi wajoinisa munhu apinda ne $62, company inokubhadhara $10, $50, inobva yapinda ipapo. Then vanhu vaya pavanotangawo kushanda, anditi vanhu vaya vakapindawo ne business owner, iwewe wakagara pa business owner, muaccount mako munobva mapinda $280, inobva yapinda ipapo. Ndo zvakanakira business owner, unenge wane mashares ne company. Saka ndingade kuziva ipapa kunesu vamwe tisina mabasa, tiri kutsvaga mabasa. Zvinokwanisa kutondichengetawo here zvinhu izvi kana ndikave member? Yes, let me. Zvokuti ndingatochengetawo mukadzi wangu nevana? Chakanakira kuva member a business owner, pamunojoina paya makuwana ma products enyu 30 double red draws, meaning kuti mari yenyu yamajoina imimi is not a loss. Chamakuda kutengesa ma products enyu, matengesa ma products enyu at $50, meaning kuti $1,276 mari yenyu yamajoina is going to be back. Mowana 1,500. Mawana 1,500. Mabvisa mari yenyu yamajoina. Mabvisa mari yenyu yamajoina imimi maane profit ye 224. Meaning kuti pa mari yenyu yamajoina amuna loss yamaita. It's only kuti maspina mari yenyu mawana product maakutengesa, ende matengesa product yenyu kudaro tinokukurudzirai kuti mujoinise vamwe pasi penyu. Muchijoiniswa mumwe pasi penyu, meaning kuti makuwanawo futi mari pamusoro pazvo, meaning kuti it's a network marketing inoramba ichikura. The more you work, akujoinisai leader rokumusoro achadya, imiwo muchadya, vazukuru venyu vachadya. So it's a chain. Wakagara kumba, you will find out kuti unogona kuena mari yakawanda kufura munhu ari kutambira, because salary yacho unogona kupinda pa weekly depending how you work. So kanga wajoin a business owner, it doesn't mean you have to sitting kugara out ndatojoin a business owner. You have to work kujoinisa vanhu, kutengesa product,
That's how it works. Because to join a business owner, you have to work for that. Because kune promotion iriko kuti wa join a business owner, let's say wa join us, muswa 2 February, you have to maintain your account. Every month you have to buy 10 products on your account so that you'll be able to be in the promotion. Ichazoranwa muna October. So ukashanda nesimba, meaning kuti wa mu promotion. And my downliners ako akashanda iweyo leader wa mujoinisa uchajika arikumso upliner wako akashanda nesimba leader wako iwewe ma points anoyafuta on you. So apana kuti losi ari kuita because ukushandisa njere nekutengesa nemuromo wako badara not kuti tinoga tine makuwa tichinyepa next door itai makuwa muchitara nezve Affluence Global zve Double Red Rose and iri kuita minana mubhodhi yevanhu ende kune vamwe vanhu vanogona kutadza kuti ikaka kabox kakadai kanoporesa here. Just try it and you get the results. It's really working wonders. So we advise you to be the members, especially to be the business owner. Saka ndikatanga inini kushandisa masachets arimo aya zvinanditorera nguva yakadini kuti nditange kuonawo machanges pamuviri wangu kana paine chiri kundirwadza? Alright. Vanhu takasiyana, masystem yakasiyana nditi. Mumwe munhu achitotanga kutomwa nhasi, amwa 1 sachet, anototanga kutoona results. Mumwe anotoda kutonida 2 boxes ndokuti azoone results. Asi azvireve kuti mushonga hausi kushanda. Unenge uri kudini? Unenge uri kutoshanda. Saka kusiyana kwemasystem. Saka zvinoreva here kuti inini kana ndichinge ndatanga kunwa mushonga, tingati mushonga nai, kana ndatanga kunwa inini zvinoreva here kuti upenyu hwese ndofanira kuramba ndichinwa kana kuti pane period yekuti tinoti aiwa zvaita? Tinotaura tichiti zvoni isusu munhu anofanira kunida 6 boxes kuzvoreva kuti body yake yaita reset, yaita flash out, wabviswa matoxins ese amukati mebody. Saka iwewo zvine zvakanakira ndezvekuti iwewo wajoina netika ukati ise food supplement ukati gare wodini onwa nekuda kwekuti zvekuti rwasa nowadays ichikafu. Saka the moment ramba uchidya utachiwana uramba uinawo. Saka tinokurudzira kuti ukati garei otora futi Double Red Rose yako odini onwa nekuti unenge wavhura account. Ndosaka tikukurudzira kuti vanhu ngavavhure maaccount kuitira kuti vasazoite loss hombe kuramba vachitenga ama 50-50. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ameno kana minimum mashoko amungade kusiyira veruzhinji? Mashoko atingada kusiyira veruzhinji, tinokukurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti mujoine Affluence. Kune mari yekuti you can either work at the comfort of your home. Wakagara kumba uri kubasa kwako unokwanisa kushanda. Chinongodiwa kujoinisa vanhu nekushanda ende unowana mari yako ipapo weekly, monthly, depending on how you work. Saka hakuna kuti anzi ndajoina Double Red Rose ndakuita loss, because the moment you join you're going to get products. Waona ma products wakutengesa ma products ako wakona mari and unofanira uine ma products uchitengesa, meaning kuti your network channel inoramba ichikuro depending on how you work. So we emphasize everyone kuti join nayi muchishanda kwamuri ikokoko muna muitone imwe extra money. We can just call it as a side hustle, but kana usina zvekuita unogona kutoswera uchitoita zveaffluence, meaning kuti unonga uchitoenda more than munhu ari kuenda kubasa. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndinovimba tadzidza zvakawanda nekuti pane vamwe vainditi neshamba usarambe uchidya dumbu rako ranyanya. Maona kandokwanisa kudya ndichirapika zvakare, saka dumbu rinokwanisa kungoramba riripo. Zvirwere zviya zvakaita sana BP, sugar, aiwa zvinenge zvapera. Vana cancer manzwa kuti unobatsira zvakare. Ndabva ndafunga brother yangu Gambakwe vane product yavo zvakare, mugovabata vaGambakwe vanokwanisa kuudza vane product yavo zvakare vanomhanyisa. Asi chandiri kufarira chete ndechekuti zvese zvakananga pakupa vanhu utano, nekuti utano hunokosha. Ruzhinji rungati $50
akusi kudhura kana uchikwanisa kuramba uri mupenyu pane kuchengeta ma-thousands emari iwo mazuva ako numbered. Saka naizvozvo tinokukurudzirai kuti mutibate. Dzimwe nhamba dzanga dzasara 072863 tibatei ipapo. Aiwa, munoona muchiwana kubatsirika. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nasi tanga tiri pa level reutano. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.